Kuda kubechi yako. Aiwa ndikuda ubaba Maichilimba. Uri kuda kudi? Ndiri kutsvaga mutsvairo wangu wepanze saka ndafunga kuti pamwe waya kumba kwenyu kuno. Uchiuya nemakumbo. Une makumbo mutsvairo. Una makumbo here? Makumbo ari kukwana papo kuna Maichilimba. Uri kuda kubeita uracho uri kuda kuba. Ndakakunzwa kuti uri mbavha yematiriri iwewe. Aunyari. Maichilimba. Aiwa. Musade kundipa miedzo matanga akakundipa miedzo gore richitanga. Iwewe watotanga gore nekumbavha nekuba. Hausi kuda kusiya hunhu hwako hwe2025. Uda kupinda mu2026 uchingoba chete zvinhu zvevanhu. Get away ipapo. Maichilimba musandibvise pana. Ndati bva ipapa pagara mutsvairo wako. Panogara maturusi angu. Asikanaka musandibvise pana Mwari Maichilimba. Uda kuba chinhu checheningire musandibvise pana Mwari ndatadzeni ni vana vanombouya vokanda mutsvairo nekunoku ndobva ndatora mutsvairo. Vachikanda mutsvairo pano mochengetera mutsvairo kuno kuside kuno. Maichilimba musandibvise pana Mwari ndinatendeza. Ma10 days anoitwa newe. Indambi chitambisa ma10 days imi. Utambisa ma10 days. 10 days for what? Maichilimba. Aiwa 10 days for what? Ndosaka wakatore zuka